Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano patokuzivisai nyaya dzekufambira, nyaya dzekuendera kwadzaitika ikoko. Saka kana uri munyowani mudikani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Ende kana une nyaya yaurida kuti mhuri yeZimbabwe ione izive chiitiko chawasangana nacho, zvinotyisa, zvinokatyamadza, zvinoshungurudza, zvekuti iwe haugoni kutonga wega, unoda kutongerwa nevamwe vanhu, zvekuti iwewe uri kuda help yemari kubva kusocial media, kuna vanhu vesocial media neproblem yavo inayo iyoyo, uri kuda mubatsiro anokwanisa kukuprofita, anoda kukugadzirisira zviri kukunetsa senyaya dzekwaTilda dziya gaidhi rangodoma nemazita. Namba ndodziri kubuda paskrini apa padzakanzi Hadzirare 263. Ndibate kuWhatsApp ndati kurukure. KuWhatsApp tinokasika hedu kupindura kumaWhatsApp, asi even wakafona tinotobatika futi. Saka huyai neuwandu hwenyu mutaure zviri kuitika kwamuri ikoko. Hatibhadharwa, hatina mari yenyu yamunoda kuti tiuye ikoko kuzokutora interview. Tinouya mahara pachena chena. Nhasi tafambira nyaya yevanhu vakabirwa mwana iye anga aine 2 weeks azowanikwa akura zvekusvika mu9 years. Akusiye mchiona video, apedza kuona video wotaura zvaunofika kucomment section. Much love. Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai muchikamu chinochi. Nhasi tiko tichitungidza kuzengeza. Iko kune nyaya yatafambira mushure mekunge baba naamai vakabirwa mwana wavo iye anga ane 2 months. Mwana we akazowanikwa iye ane makore 9. Saka tinavo nhasi muchikamu chinochi vachitsanangura kuti zvakafamba sei kubva pekutanga kusvika mwana vazomuwana. Baba namama makasimba. Makasimba here? Takasimba zvedu. Tikumbira kuti mutsanangurire mhuri yeZimbabwe tokutanga pakatanga kushaika mwana. Mwana ndasununga mwana 21 ndasununga mwana 21 May 2013. Saka ndasununga mwana wenda ndatanga kusanzwa mushe kurwara. So pandakatanga kurwara pacho ndakaona ndaenda kuchitungisa hospital norapwa. Ndaenda kuchitungisa hospital ndobva ndanzi ndinofanira kuti ndiende kuHaro hospital ndinoteswa kuti handina asthma here because ndaisarirwa. Saka pandakaenda kuHaro hospital paipai ndakabva ndarara nemwana ndakusanzwa mushe. So nguva iyoyo ndakarara, pane mukadzi akabva auya pandiri paRed Cross paipai paHaro hospital. Pasvika achindibvunza kuti kumarara nemwana hanzi chii, ndikati ndiri kurwara ndisonzwa mushe. Chikanzi unogara kupi? Ndinogara kuchitungisa. Zvanzi ndokwandogara. Unogara kuuniti chii? Ndikandogara kuuniti M. Iye akati unogara kuuniti N. Zvanzi ndichakuberekerai mwana ndikubatsira nekusei kumba. Ndakabva ndapa mukadzi uya mwana kuti anodi anoti andiberekere mwana. Saka tasvika mutaundi paGulf Complex ndobva ndakabva ndatanga kuzopera simba, handisina simba, makumbo angu agochoka. Ndopakabva ndipa $2 akati maybe pamwe inzara since wamwa mapiritsi usina chawadya. Ndopakabva ndipa $2 chene munotenga something pamwe since wamwa mapiritsi wamwe ndoakupedza simba. So pandakamwa mapiritsi aya ndanotenga drink rere neushu nemabhanzi. Vandasvisa mubhegi ndati since munhu ndisingamusiyi ndozonodyira ndiri paari. Pandikada kudzoka kudai so ndikabva ndamushaya. Ndopakabva end of story yekushayikwa mwana. Right mama. Mukadzi uyu kakari kekutanga kusangana naye? Inga iri first time yangu. Iye kuhospital aitei pamakasangana naye? Aiti hanzi pane unenge wangu abviswa chibereko ndoda kuona. Right. Nyaya iyi makabvumisisa kuona polisi? From there takabva taenda kumagadhi akabva avhara gate. Achivhara gate Magadhi epachi? Magadhi epaGulf Complex. Alright. Ndobva magadhi paandibvunza zvikanzi imi munhu wamapa mwana munomuziva? Ndikati handimuzivi. Zvikanzi mwana wacho anga aine chii? Ndikati anga aine 2 weeks zvekuzvarwa. Zvikanzi munomuziva? Ndikati handimuzivi. Zvikanzi ambuya musi kuzoti vana vari kubiwa? Ndikati handazi ndongozvinzwa. Zvikanzi munogona maberwa mwana. Saka ndobva magadhi vakubatsa kutsvaga kuti titsvage mwana. Mwana toendera paipai tamushaya magadhi vazomuperekedza kuCentral tinoripota nyaya. Saka tanosvika kuCentral tinoripota nyaya, magadhi akabva atanzichi magadhi akabva angondisiya maoko mumapurisa. Ndaripota nyaya kuti ndomaitikira zvaita. Ndaripota nyaya kuti ndozvimaitikira zvaita.
ndobva mapurisa patika chitofunda murume wako kuti mukadzi wako aba. Saka itouya kucentral. Saka murume wangu akabva afonerwa ndaitochema chifungudza mapurisa ndosvika ndichiti chikumba zvanzaiwo ivo totoari tinofonera uya kuno. Ndopaakabva afonerwa ndobva auya abva atsanangura kuti mukadzi wako abirwa mwana. Baba, muchinzwa mashoko amama muchinge vachiitwa ichichi, pfungwa dzenyu dzakatanga kufungirirwa pamusoro penyaya yekuti chii chachaitika sezvo mamaudzwa nyaya yakadai so? Nyaya ina ndototanga kuteudzwa ndichiri kunoku, ndiri kubasa kuno. Pandakazosvika pakanzi mukadzi wako aba, ndichizosvika mumaoko memapurisa handina ndo pandakanopinda mandakapinda ndichinopinda mumaoko memapurisa ndo pandakaona mukadzi akazvambarira achichema. Ndo pandakabvunza kuti kuchii, ndatanga kutsanangurwa zvekuti mukadzi wako haasiri wekutanga abirwa mwana paatone vanhu 7 pano pachaji ofisi. Ndo pandakabvunza kuti ko mwana ari kupi kuna adzimai. Mapurisa ndo akazokwanisa kundiudza kuti mukadzi wako abirwa chii, abirwa mwana. Ndakatombokolapsa ipapo. Pachibva pabva ipapo mapurisa ndo paanga akuchitora matanha avo ekuonekwa kuti potsvagwa sei kana kuti marodzi makuiswa maoperation emapurisa. Ngatazombonzwa kuti pane mumwe mwana awanikwa kuna Nyabhira, kubva taenda kuNyabhira kuya nasekuru vangu hanzvadzi yamai nemotikari yavo, kubva tanoshaya haasiri. Saka kuzobva ipapo ndokutanga kutsvaga mwana from 20 kubva pakashayikwa 2013 2024 ndo paakazowanikwa 2024. Asi mhuri kwangu chaiko nemukadzi tanga tichatowirirane panguva yachi pakubva pakashayikwa mwana. Kutozokanzerwa kwandaizotoitwa ndo pandakazotanga kuita ndichizvinzwisa ndichiziva kuti pamukadzi anenge abirwa mwana. Alright, ngatitsanangurire ipapapo pakunetsa nehama dzomukadzi. Maiti chii kwavari pamusoro pekushayikwa kwakaita mwana ainge aine mukadzi wenyu? Mukadzi aitoti abirwa mwana, ndozvataita toti watotengesa mwana. Imi maisazvitambira? Taisazvitambira, takazotanga kutozvitambira tichikanzerwa nemapurisa, ndo pandakazotanga kutozozvitambira. Asi dzimwe mhuri dzekwangu dzakambototanga dzaitozviramba. Alright baba, saka mungatitsananguriro kuti muzokwanisa kuwana mwana zvakafamba sei chipipo chacho chese? Inini pakuzowanikwa kwakaitwa mwana takambotenderera tichitombofungidzira kuti mwana, nekuti maprofita kwandaimbotopiinda chechi aiti mwana akatoyambuka kumazurura akafa. Tabva ipapo takatenderera ana bhizinesi rangu chaimecho ndo rakambva ratobhurukira mukutsvaga mwana imomo. Handisina pekuti ndichabata apa. Kupedzisira ndatozodza mukadzi kuti kana mwana akafa akaita sei, akafa, asi kana ari wedu tichaita sei, tichamuwana. Saka adzimai ndipo vakanga vakutofambirawo zvebhizinesi ravo, vakutoti agara ndimbofamba ndimboenda ndimbonotsvaga kunana madzibaba. Ndo pavakapuwa muteuro madzimai webasa. Asi vakanzi ndikuona pane mukadzi ane misodzi neropa ari panapa ari kuchema, asi mukadzi uyu akashaya chii, akashaya mwana. For sure vakambovashedzwa nezita kumboita sei, kumbovasumuka. Saka pakusumuka kwavo vakashedzwa nezita kumasowe ikoko kumbovasumuka, vakanzi ndimi makashaya mwana kai? Zvikanzi zvikanzi mwana muri kuziva kuti ari kupi? Zvikanzi handisi kuziva. Zvemwana ndakatosiyana nazvo nepamusaka pekuti pakakafira mwana kana kunditi paari nanhasi hapana pandiri kuita sei, pandiri kuziva. Asi madzibaba ivavo vati hazviiti, mwana ndiri kumuona aripo ari kutodya sadza. Ava vakatombozviramba, vakati ndafambira hangu muteuro webasa kuti ndikwanise kunge nditsvage basa, nekuti mari chaiyo ndo handichisina, ndo yatoperera munhau dzipi, munhau idzodzidzi. Ndo pavakaramba vachiita nharo madzibaba.
vapuwa muteuro wezviyo vakanzi endai pamba penyu pagadheni ramunodiridza muriwo, ndoda kuti munondisimirawo zvipi, munondidyarirawo zviyo izvozvi. Mukaona zvamera mwana ariko, handiziviwo kuti hangu vakazozviisa sei, mbva zvaramba kumera. Mbva vatoti kuna madzibaba vaya zviyo zviya zvaramba kuita sei, zvaramba kumera. Saka pakuramba kumera paya vakanzi pane pamwe pane patisina kunyatsa kuita, dzokai nezviyo zvipi, nezviyo izvozvo. Handisi chandiri kuziva kuti mwana ariko. Mbva vaenda, mbva vanopuwa zvimwe, mbva vaudzwa zvekusweta, mbva vasweta, mbva vazvidiridzira dzinenge 3 days, zviyo zviya mbva zvamera. Mbva vatoti kuna madzibaba vaya zviyo zviya zvaita sei, zvamera. Saka pa 3 days idzodzo vakanzi hapana futi 3 days, muchaona pane zvichaita sei, pane zvichaitika. Panhau yemwana iyi muchanzwa maakushedzwa kunzi uyai muone chi, uyai muone mwana, asi nyaya iyi ichapanda kumapurisa. Ende for sure panomboita 3 days pakabva pasvikawo polisi yakasvikira kwataimborojwa kwakuina mainini vakanga variko ikoko. Saka mainini ndo vakazouya navo papi, vakazouya navo panhau vari mumotikari, mota dzemacid idzi mazi 4x4 aya, mafodha. Avo mbva vasi kutoshedzwa motikari yakanga yakamira, mbva vanzi pindai mumota. Ava ndokuzozvishamisa kwavari kutoona aizve komuna mainini, ko chii chiri kuitika. Ava ndobva vakanzi basa rekutengesa mwana nechi, ne$2. Vati kutengesa mwana ne$2. Ava ndofunga nezvekuudzwa namadzibaba zviya, vakabva vangoti pamwe ndonyaya yaita sei, yauyiyo. Mbva vanzi tiudze mashairo awakaita chi, awakaita mwana, nekuti statement vanga vainaro kudhara. Tiudze mashairo akaita mwana. Ndopakutaura kuti mwana ndakamushaya gore rakati, kusvika musi wakati, kusvika pari zvinezvi mwana ndisati ndaita sei, ndamuwana. Mbva vaona statement ravanga vataura nestatement rokutaura mukadzi akaba chi, akaba mwana waye akabatirwa, zvakangoita sei, zvakafanana. Sorry baba. Panyaya yekunzi kutengesa mwana ne$2, $2 zvekutaurwa imari ipi? $2 yandakapuwa pandinotenga drink. Alright. Imimi muchishedzwa nemapurisa mama muchinzwa mpinde mumota, makafungei ende makanzwa sei muchinzwa mpinde mumota muchikuzourwa shoko rekuti kutengesa mwana ne$2? Ndaitotya kuenda mumota macho, kuti ndaitofunga pamurume wangu anoganga nyaya para, saka ngodzitorei vakadzi vake munondirekenza, munototya. Saka ndaitotya kupinda mumota macho kuti inyaya iyi yaitika, ndosaka ndaitotya. Saka pavakazotinotora chitupa, ndopandakabva ndavatambidza zvikanzi kutengesa mwana ne$2. Saka ndopandakandati kutengesa mwana ne$2 mainini, ndopavakabva nditi inyaya yemwana adzadi awanikwa. Makazvitambira sei shoko? Ndakazvitambira nguyo, ndakati ndosonobhiliva ndasvika kumapurisa. Muchibva ipapo titaurire kusvika kumapurisa, kusvika pamunofa mwana, makafamba sei? Takarara vatamirira baba kuti vadzoke kusango. Saka Makarara pai? Panapa. Alright. Tamirira kuti kuchiedza kusviva ndipanga kuti vakatouya zuva radoka zuva kunodoka, ndobva ndatofundiwa naofisa incharge wachacho. Vakati vakomana mavaona here, ndikati ndavaona. Zvamuna vakomana vangu vandatuma ikoko, saka mangwana muuya. Ndikati ndandofunga izvozvo zvamusi kugona, ndikati shuwa kwatononoka kuti kuedze zvikanzi mangwana muuya. Baba, ndine mubvunzo. Mapurisa achiti mwana awanikwa, mutauro wavakazviita mwana uyu vakamuwana sei, kana mune idea? Mwana mawanirwo akaitwa, akawanikwa kwaRusape, ndokwaigara. Mukadzi nemurume, tikangoti murume wacho aitaura achiti pamabirth record apa ndo pakatanga kunetsa, pakuda kutoreswa mwana mabirth, ndo pakuvhiringana nemukadzi iyeyo. Mbva vangoenda nerweseri, mbva vanomhangara kumapurisa. Murume ndiye akaenda kunomhangara kumapurisa, anomhangara. Hanzi mapurisa pekutotanga akatomboramba kuenda achinzi hayo mudhara unogona kuda kutinyepera uchida kuramba mhuri yani, uchida kuramba mhuri yako. Saka vari kuzoti vakazoenda kuna mbuya wesocial welfare. Social welfare ndoko vakazonaudzwa kunzi aiwa, nhau iripo ndeyekuti imimi chiendai munotora mukadzi wenyu mouya naye kuno uku, mauya naye
tobva tati toda kuda kubaya majekiseni ecovid nekuti ndo time dzacho. Saka pavakauya kubva vatobaiwawo majekiseni ecovid, vabva kumamisha kwavo kwavaigara uku, hanzi kunotokwirwa zve$4 kuuya marusape. Saka pakunosvika vabaiwa covid, saka mbuya avana nemurume uyu vakanga varitori nedhiri ravo vachiti nyaya yatoda kubva yatati isvike kumapurisa, uyu nemurume wake vasati vaita se vadzokera kwavaita se kwavabva. Saka kuzobaiwa majekiseni ecovid bva vatonzi nambuya vaya zvikanzi imimi mamuchidiwa kupolisi, handisi kuziva kuti hamene kumusha kwenyu here nezvasabhuku. Saka chimbai mangoenda mubva manozvinzwira musati maita se musati madzokera. Saka ndokuenda kwavakaita vaine mukadzi wavo. Mukadzi haana kumbozvifungidzira kuti ndo nyaya ichaita se. Mukadzi achitonosvika kuya akatoona nyaya yachinja. Baba namai, mauya, tanga tichida kukumbira kuziva kuti vana vamuri kugara navo ndevenyu here? Makavatoresa mabhedzi here vese? Mukadzi akati hatisati tavatoresa mabhedhi, toda kuti tori muprocess yekuti tivatorese mabhedhi. Ndine mubvunzo ipapo, kuziva kwenyu vana ava vaive vangani kana makaudzwawo idea yevana ava? Vana ava vakanga vari 2. Right. Kundinyaya yenyu. Tabva izvozvo ndokubvunzwa amai, ko munononoka kuti vana vakure kudai, mabirth record havana, mabirth certificate akuda kuchitorwa, mabirth record hamuna kuita se kuenda unotora kuchipatara. Chii chinenge chichimboitika? Ndokutanga kuva achimbva watanga kujamba. Birth record wangu wekutanga ndiye wangu mukomana mukuru, riri kuHarare kuna sisi vangu. Reuyu ndakanga ndisati ndaripuwa, asi ndakamuzvarira muchipatara chiri muno. Vakanzi hatidi kuti tiende kure, toda kumbotanga tamboenda kwamakazvarira uyu mudiki kana muchiti ndemuno. Hatitokwiri mumotikari izvezvi tiita se tiendo. Ndopavakaona kuti nyaya iri kutoita ichiita se ichitooma mbijana. Kuti vakwanise kuti vaende manje kuchipatara zvakabva zvaramba. Mbva varamba vachitotywa nemapurisa, mbva varamba vachitotywa, mbva vatongokurumbidza kuti ndiri kukumbira kuti murume wangu abude panze, pane zvandoda kuti ndikuita se ndikutaurirei. Ndo pakabuda murume panze. Murume mukadzi uya mbasara achiudza mapurisa kuti vana ava vese ava ndakavaba. Uyu ndakamuba paGulf Complex kuna vamwe amai vatete, ndo vandakabira paGulf Complex. Ndakavatuma madhiringi nemabhanzi, ndomba ndanga mandavanzvenga, mandapinda mutaxi, mandaita se mandatiza. Uyu ndakamubira kuCut House. Ndakatuma mukadzi, ndakatora mutsvairo yandakatora, mbva ndamuudza kuti mutsvairo yangu yaita se yashota, ndikuda mumwe mutsvairo. Mukadzi paakamhanya kuti anotora muCut House mutsvairo, achidzoka ari kusangana nzvimbo hapachisina mwana, zvese nemukadzi uya, mutsvairo ndo yanga iringoripo chete. Ndo zvandakaita. Mai vandakabira ivavo handizivi kuti vanogara kupi, asi ndikavaona ndovaita se ndinovaziva. Saka vana vanga vakadiwa itu vanga vakabiwa. Alright. Mungazivawo here kuti vana ava vaidirwa nyaya yeyi kana mune idea ipapo? Nhau yaitaurika kumapurisa, vana ava ainzi izvoni ini ndaisabara. Ndainyepera mukadzi wangu kuti ndinobereka ndisingaita se ndisingabereki. Mukadzi achinyepera murume wake. Alright. Uchine zvekubvunza zvimwe. Saka mune ruzivo here kuti mwana hwani wacho akasara akadzoserwa kuvabereki vake? Takange titori tese vakatodzoserwa, vakatouya vese vana ivavo. Mumwe wachitopuhwa wake maDNA, zvakaitwa tese zvese zvekugara kusocial welfare kwese kwavai vari. Chatisiri kutoziva ndechekuti izvezvi vari kugara papi chete, asi zvemwana vanotozivana naye. Vakaitonge vakutoita namukoma nemunin'ina, nekuti wangu anga akunzi Tawanda, iye anga akunzi ani? Anga akunzi Jose. Ende hamuna kuvachinja mazita iwayo? Aiwa, takangoswa wadzorera mazita avo vakanga vainawo. Asi kugara zvakanaka vaigara zvakanaka? Aiwa, kugara zvakanaka vaigara zvakanaka. Baba, saka imimi chichemo chamunacho panguva inoyi mungava nechichemo chakaita sei kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe chichemo chandakange ndinacho, ndakange ndine bhizinesi rangu randaiita. Kubva pandakashaya mwana ndo pakaperera mari dzangu dzese ipapo. Saka kuzobva ipapo handina kuzomboti ndikwanise kuwana imwe mari yekuti ndinyatse kutseketedza kuti ndidzokere pabhizinesi rangu. Zvekuti kana pari zvinezvi kutongotenderera kwandiri kuita, zvekutoti mhuri chaiyo pari zvinezvi iri kutofanyidzana.
handina pekuti pandiri kunyatsa kubata kuti apa. Saka pamhuri yeZimbabwe chandanga ndichitokumbirawo kutokumbirawo rubatsiro rwokuti ndidzokere pabhizinesi rangu randakange ndiri anenge andibatsirawo. Mune vana vangani? Vana vandinawo ndine 4. Mune 4 vana. Mama, saka imimi mwana ari kuzvitambira sei achiona kuti ndini mubereki wenyu asi makore anosvika 9 akapfuura achidedza mama kune mumwe munhu. Kwamuri kuona kwenyu imimi ari kukutambirai sei? Kwandiri ari kunditambira handizozivi mwoyo make, but kwandiri anenge achiti mama asikazozivi kuti mwoyo make deep down zvine zvakamira sei kwaari. Iye munhu uyu Nyakuba mwana ungazivawo here kuti akasungwa akapiwa makore mangani mujeri? Akapiwa 10 vaazobviswa 2 because of good behavior nekubata vana zvakanaka. Saka akapiwa 8 years. Tinotenda mhuri yeZimbabwe panapa takuda kumbokurukura nemwana iye ainge akabiwa. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nguva ino tiri kurukura nemwana wacho iye anga akashayikwa kwamakore anopfuura anosvika iwo 9. Mwana uri sei Carlos? Uri right? Alright. Kwanga kuri sei kwawaigara? Kwakuri right. Waichengetwa zvakanaka? Ndachengetwa zvakanaka ndipuwa zvivi. Alright. Ko iwewe pawakazoudzwa kuti vanhu ava vasi baba vako namai vako, uchiragidzwa baba vako namai vako chaivo chaivo, wakazvitambirawo sei? Wakanzwa sei iwewe? Uri kuvafarira baba namama? Ndakavafarira pandakangozviva kuno panabva ndatotanga kutodzidzira. Alright. Saka uri kuwainzani? Hanzi Tawandi. Alright. Alright, Carlos, waenda kuchikoro zvese waipiwa? Alright, tinotenda Carlos. Hauna amwe mashoko auri kuda kutaurawo nesu here kana kuudza kumhuri yeZimbabwe auri kudawo kutaura kana kuti zvauri kudawo mukurarama kwako? Ndinazvo. Taura tinzwi. Ndoda kuzodzidza ndoitawo basa rangu ranaka. Tinotenda. Apa ufanira kunge uri grade? Ndiri grade 6. Grade 6. Wakabva kuri grade 6? Ndabva kundiri grade 3. Kuchikoro uri kuenda kunoko? Ndiri kuenda. Watotenda kuti namama vari kubata zvakanaka.